Makadi mazibaba. Kwaziwa imambo makasimba ere. Takasimba. Munoitwani? Ini ndinoitwa Madzibaba Tony. Okay, Madzibaba Tona vakamirira chitendero chipi? Ini ndinonamata ndiri kuJohani Masowe Bethel. Okay. Ndo chitendero chedu. Okay, chitendero. Taure? Isowe tinonamata tiri paMasowe. Okay. Chitendero chichiri kupi? Ya pari zvino sangano redu richakutanga muMbare. Ndo matikatangira ngoni dzichinge dzabata, dzichinge dzatuma mutungamiriri watikapiwa, mutumwa watikapiwa, dzichinge atumwa nengoni kunzi avambe sangano. So takatanga kuvamba sangano. Inova nzvimbo inoyi ndo yatiri patikatangira kuvambira sangano. Ngoni dzichititaurira, dzichitipa nzira, dzikazotipa zvakare pokunamatira pakakatipa mukati menzvimbo yeMbare zvakare pakati sunungukei, asi hapana naso kuti sunungukei ina yekuti pane space idiki. Saka ndo mavambiro atakaita ngoni dzichitiudza kuti no, tine basa ratakakupai sesangano rekuti nyika iparidzirwe, nyika itendeudzwe, nyika idzoreredzwe munzira. Ndo basa ratakatakudzwa neMweya Mutsvene kuti tiparidzire nyika, kuti avo vari kunyika vagova vachasiya mabasa akaipa, idzo vivo vanobata mabasa akaipa, idzo mbavha, mhondi, pfambi, ivo vanoita mabasa asakarurama pamberi paMwari, vagova vachatendeuka, vagova vachasiya mabasa iwavo, vagova vachauya mukati memba yaMwari, vagova vachatakura basa ramangwana. Nokuti ndo vanhu vatikavimbiswa nezwi muzimu unoya kuti ndo vanhu vachasiya mabasa iwavo, ndo vachazova kana vasondosi vemangwana, ndo vachazova vasondosi ndo vachazova vaprofiti vemangwana, ndo vachazova vaimbiri vemangwana. Saka basa redu ratikatumwa neMweya Mutsvene nderekuti tiparidzire nyika, tidzoreredze nyika, tidzidzise nyika kuti nyika igova ichatendeuka, igova ichasiya mabasa akaipa, igova ichakudza muchinjikwa waMwari, igova ichakudza basa rakaiswa mberi kweuso hwedu vanhu vatema, tigere mukunamata. Saka ndo basa ratikatakudzwa, uye zvakare chiprofita chichizoiswawo zvakare pakati pavapenyu vagere mukunamata mukati meungano iyi. Okay. Saka baba makatanga kusvika izvezvi makatobatsirawo vanhu here vachinge vachisununguka mukubatsira kwamavaita? Ya vazhinji kwazvo vakabatsirwa, vari kupupura basa riri kuitwa nemuzimu unoyera mukati mesangano redu. Vazhinji vamwe vari kuchema mabasa vakawana mabasa, vamwe vari kuchema mbereko vakawana mbereko, vamwe vari kuchemera dzimba vakawana dzimba, vamwe vaitochema neutano chaiwo vakawana utano kuburikidza nebasa remuzimu unoyera. Saka vanhu vari kusunungurwa, vanhu vari kununurwa, vanhu vari kuponeswa. Alright. Saka ndo zvinoratidza kuti chitendero chiri kukura kaichi? Ya chitendero ndo zvinoratidza kuti chitendero chiri kukura sekuvimbiswa kwatikaitwa nemuzimu unoyera. Izvi muzimu unoyera uchitanga kutaura, wakataura ukati basa rigere mukati mesangano reBethel, basa ratikatakudzwa iri hatizogumira mukati meino nzvimbo yeMbare bedzi, asi ichafamba mumatunhu nematunhu, mumaguta nemaguta, mudzinyika nemudzinyika, nyika dzichiparidzirwa, noti dzichipiwa chiprofita chete, asi dzichiparidzirwa, vanhu vachidzidziswa sekuti rakunamboita, vanhu vachidzoreredzwa munzira dzokunamata. Ndo donzvo rakamira mberi kweuso hwedu, ndo basa ratikatakudzwa nezwi, dare ratikapiwa nezwi muzimu unoyera pakati pesangano reBethel, kuti tiparidzirane, tidzidzisane kufa nekupona, kuti kana mweya yevanhu ichinge yabva pane ino nyika igozowana zororo kumusoro kudenga, nenhau yekuti nawo haisi yekuti tivavarire magariko epano panyika, kuti tikwanise kuwana utano, tikwanise kuwana pfuma kana dzatiri kuchemera kana mabasa, but nhau ndeyekuti mweya yevanhu kana ichinge yabva pano panyika igozokwanisawo kuwana zororo, igozokwanisawo kuwana nhaka, nekuti mweya yemunhu haiwane nhaka kuburikidza nekuti vangaone pfuma yakawanda segere pane ino nyika. Saka basa redu nderekuti vanhu kana vachinge vapinda kuzonamata vakwanisewo zvakare kushandira mweya yavo, noti kuti vakwanise kushandira magariko enyika, but vashandirewo mweya yavo kuti kana ichinge yaenda kumusoro kudenga igozokwanisa kuwana nhaka. Okay. Saka pamakatanga chitendero kusvika izvezvi chinge chakura pachasvika izvezvi, pana mamwe machallenges amaisangana nawo here? Aiwa, pane basa rose remweya machallenges, matambudziko anosimuka, hondo dzinosimuka, asi chatine kuvemba, chatine kutenda nacho nekuvimba nacho inhau kuti tinofamba nemuzimu unoyera upenyu, nenhau kuti chose chinoitika mberi kweuso hwedu zvinenge zviri mutsanangudzo dzemuzimu unoyera. Hondo dzinotosimuka, asi tinoziva kuti kana tinge tiri mumapapiro eMweya Mutsvene hatimbotyi. Saka hondo dzinotosimuka, machallenges anosimuka, ekuti vane vamwe vasingade kuona chakanaka, vanenge vachitoita sei, vanenge vachitotumirawo mweya yakaipa kuti wisire basa pasi, but inhau yekuti chatikufamba nacho chipenyu chinoramba chichitisimbisa tigere mukunamata mukati mesangano. Okay. Saka ko vanenge vachida kuzouya, vachida kubatsirwa, vanongada kupinda chitendero chenyu, vanozvifambisa sei? Vanokubatai sei?
Aiwa, vanhu vakasununguka kuya kuzonamata. Iri sangano risingarambidzwe vanhu kuya kuzonamata. Munhu kana achinge azvipira kunamata, anoita masvondo 3 achireurira kusangano, oturikwa ruoko pamusoro nevadare kuti azoita sei, kuti azoshonga iyo nguo chena, odzidziswa manamatiro atinoita tigere mukati mesangano redu, odzidziswa mapfekero atinoita tigere mukati mesangano redu. Saka hapana chakaipa, vanhu vanoita sei, vanhu vane tendedzo zvavo kuti vaite sei, vauye kuzotendeuka, tichiparidzirana, tichidzidzisana rwendo rwekufa kupona. Kuva vanenge vari kunze vanenge vasingakwanisi kuti vasvike panzvimbo chaipo munovabatsirawo sei? Vanenge vari kunze vasingakwanisi kusvika panzvimbo chaipo, ndofunga tine ma platforms atinenge tinawo, ma social media platforms atinenge tinawo, like tine ma WhatsApp group atinenge tichitumira zvimwe zvinenge zvataurwa nemweya mutsvene kuti kwakwanise kubatsirikana kwanenge vari ikoko, kwazoti aiwa izwi patanamata mukati mezuva ranhasi, izwi rati zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Saka tinenge tichibatsirana, tichiupdateanawo kutaura kwemweya mutsvene, nekuti hatisati tava nemasangano ari kunze, but tarisiro yedu nechivimbiso chatikavimbiswa nezimuzimu umwera ndechekuti kunyange mukati menyika yeZululand, kunyange mukati menyika yeMozambique, tichavamba masangano mukati menyika idzodzo, kunyange mukati menyika yeEngland, because zvivimbiswa zvatikavimbiswa nemweya mutsvene. Okay. Yeah, panapa tina gogo vakamira apa, vakapfeka gemenzi ravo, vakaratidza kuti aiwa vari kufara zveshuwa. Munokwanisa ngotiudza kuti ndiani? Ava vanoitwa Gogo Pokolola, ndo varidzi vepamba panapa patikatangira kuvamba sangano. Ndofunga richitanga kuvambwa, rakatongotanga kuvambwa nevamwe vanhu vashomanana, ndofunga nababa 3 nanamai 5 ndo vakatanga kuvamba sangano, vamwe vachiuyo, vamwe vachienda, vamwe vachiuyo, vamwe vachienda. Saka ivava gogo avo ndo vakatanga kutipa nzvimbo yekuti tinge tiita sei, tichinamatira. Ndo varidzi vepanopamba, ndo amai vedu, ndo vane nhoroondo imwe zvakare yekunamata kwataita, kubatwa kwengoni kwaitwa mutungamiriri wedu, ndo vanozviziva tigere mukati meno nzvimbo. Vanoitwa Gogo Pokolola. Okay. Saka Gogo Pokolola vakabata basa. Aiwa gogo tinotenda. Kurangarirwa ikoko kuti muri kuziya kuti nange ndisakwanisi kusvika hangu kukereke, asi tine chembereni. Ndo zvandinoda hangu, zvandine shuwiro nazvo, kuti vana vangu vote muchiuya mudzikutendera kuti tina mbuya yedu yaimbouyawo, taimbofambawo nayo, asi nhasi haichakwanisa kufamba. Makore anenge ati wandeiwa handiti chinokurwa tichirwa chete imbada, so hatigoni kukura tichirwa. Saka ndinoda kurangarirwa chete neni, musandikangani. Tina namadzimai vakamira apa, munokwanisa kumbotitaurirawo kuti ndana madzimai vamunonamata navo ende vanonamatawo sei chichichi? Munongokwanisa kungotaura nana madzimai? Ine hangu ndiri mushandiri, ndakatanga kushandirwa namadzibaba tsime vari grade 4, tichishandirwa chiuya pamba pavo pavaiti. Vakazongonditi madzimai ndoda kuti mwana wenyu aroorwe, vakangondiitisa zvinhu zviri simple, ngonyora pasi so zveshuwa mwana wangu wiki iro rakabva aroorwa. Ndakambovatsvaga kuti vari kupinda vashaya, vandazoona vapa ground, vabva vandirapa makumbo. Inini minamato yavo inondiitira kutadza zvangu kunamata, zvinondifambira. Kana pandakaenda navo kugomo, ndakangoti ndichibva kugomo ndanga ndiine wardrobe yakapwanyika pwanya, ndakasvikongopuhwa nyowani nemunhu ndabva mugomo kunonamata. Saka ina hango vanondiitira zvakanaka. Zvinhu zvakanaka chaizvo, zvinhu zvakanaka. Tichiuyawo kuna madzimai, taurai tinzobva pamakatanga kupinda chechi kusvika izvezvi, pane change yaitikawo mulife menyu here? Mabatsirwa zvakaita sei? Ndinotenda izwi mudzimu unoera, nekuti tichitanga kunamata tiri mukati menzvimbo ino yadzakamira saizvozvi, taive tiri vanhu vashoma, asi taisimbiswa nemudzimu unoera, tichiudzwa kunzi rambai makabatirira pane Bethel, nekuti Bethel ichakusvitsai kumberi. Asi panguva iyo ndaive nekubatikana nekuti tainamata tiri vashoma, zvaitonzwisa tsitsi. Takaramba tichiteedzera zvaitaura izwi mudzimu unoera, ukataura tichakupai pekuti munamatire, kana masvika nzvimbo iyoyo vanhu vachaungana. Saka ndinoda kutenda nekuti izwi mudzimu unoera, zvese zvivimbiso zvarinotipa zvinoitika, kusanganisira inini mukati meupenyu hwangu. Ndinoda kutenda izwi mudzimu unoera nezvawakaita mukati memusha wekwedu. Ndakanga ndine mukoma wangu
ainamata namadzibaba. Hapana asingamuzive chero pasocial media zvakabuda. Ndingati mukoma wangu akawidzwa musuwa nemurume wake, akaita 3 days ari musepti tank akabuda. Chakaita kuti mukoma wangu ararame inhau yekuti akanga aine munamato waaifamba nawo, nekuti mweya mutsvene unotivakira munamato wokuti tifambe nawo pese patinofamba. Saka ndinotenda mudzimu unoera nekuti munamato wakanga akaisa pabhura yake ndo wakamuraramisa ari mumasuweji. Kutaura kuno mukoma wangu akawidzwa aine pamiri pakanga paine 3 months. Akakwanisa kubuda akararama akaita mwana wake pari zvino igrade 6 mupenyu. Saka ndinoda kutenda izwi mudzimu unoera mukati mebhethel nekuti kurikutiitira basa pamusoro perimwe basa. Tinototenda Mwari kuti dai mutungamiriri wedu awedzerwa makore ekurarama agona kuramba achitendeutsa hwai, agona kudai kufamba munzira dzinodiwa naMwari asarasike, nekuti chipo ichi takachipiwa kare chakadzika pamwana uyu ari grade 5. Saka ndinoda kungozvitenda kuti kubva ipapo kusvika pari nhasi vayambutsa vanhu vakasiyana siyana. Saka ini ndinotoshuvirawo kuti kune anodawo kuyambuka kana kuti vanodawo kunamata, vakuda kusiya mafaro epasi pano, dai vagona kunzwa isusu tichitaura saizvozvo vagone kunamata. Kupfeka jira jena hazvireve kuti kushorwa kwakanyanyisa, asi tinotongoziva kuti munhu wese kana wasvipira unotofuga jira iri, nekuti chero mufi chaiye anotofukidzwa iro jira ratakafuga iri. Saka dai tagona tanamata tatera iro izwi mudzimu unoera watiri kufamba nawo pabhethel waropafadza nekurangarira vakawanda, ende wagona kutisimudzira usvike nesu kwauri kuda kuti tisvike, nekuti wakatiporomisa kuti tine nyika dzatikanzi tichafamba tichivhura masangano tichinamata saizvozvo. Saka ndoda kungozvitenda. Zvinokudzwa. Tichiuya pana madzimai, kana mune zvekutaura taura henyu pamusoro pechitendero chenyu. Inini zvangu ndiriwo mushandiri zvangu. Ndakatanga kushandirwa namadzibaba Tino 2007 gore randafirwa nemurume wangu. Ndanga ndiri panguva yakaoma, asi apo ndakatanga kuaziya ari grade 4. Akandishandira zvekuti ndakatendeseka. Kasi ndanga ndasiyirwe ana 4 ndichitambudzika nayo ndichiti ndichadi. Gore racho rari gore rakaoma, zviro zvazvo zvakaoma 2007 na 2008. Asi apo ndakatanga kushandirwa namadzibaba Tino, zviro zvakandofamba zvikaendeka. Zvese zvainditaurira kuti endai modai, zvendaiende kotengesa, zvendaidi zvese zvendainamatirwa zvakaendeka zvikafambika. Navandazouya gore rapera, navandazodzokeera futi kuna madzibaba Tino ndakushandirwa, mwana wangu wanga apinde pamadrugs. Zvakandibate mwoyo wangu, asi madzibaba Tino akamira neni kusvikira zvese zvazopera, mwana wangu aregere zvemadrugs. Izvozvizvo akushandawo rimwe basa risiri remadrugs, zvekuti ndanda kugara ndakabatirira hana yangu mumaoko, mwana wangu echigara achitorwa nemapurisa achiita sei. Madzibaba Tino aindonditi zvichadarika, achindipe minamato ndichishandisa, achindipa kusvikira zvakapera. Saka inini ndinotende zvikuru. Zvinokudzwa. Tichiuya pana madzimai, kana muine zvekutaura taura henyu pamusoro pechitendero chenyu. Ini ndoda kutenda izwi mudzimu unoera zvizhinji zvawakandiitira. Ini zvimwe zvacho handigoni kuzvitenda, kuti nditange kuziva pasangano iri ndakatoenda ndisingatonzwi zvakanaka, ndakotregedza ndinamatiwo pasangano riri padhuze. Handina kuziva kuti ndo madaidzirwo andakaitwa. Ndasvika pasangano irori takatanga kunamata, aiwa takanamata zvakanaka. Kubva pandakanamata ndiri pasangano iroro, kurwara pandanga ndichinyanya kuita, iye zvinezvi zvinenge zvakatochinja, asi kutoti zvakatochinja completely. Saka ndoda kutenda izwi mudzimu unoera, nekuti basa rawakabata mukati meupenyu hwangu. Mazuva aperayo ndakanga ndichibatirwa chiga cherufu, ndaichibatirwa pega pandinongopfugama ndichinamata, ndongotaurirwa zvechiga cherufu ichocho. Asi kuburikidza nemudzimu unoera wakanga uchingobata neni, chingoramba uchingondisimbisa, asi ndakanga ndakutora satariro. Asi ndakatozonzwa mudzimu unoera wakutonditaurira uchiti ndakunda. Chida kutenda zvake zvakare mudzimu unoera wakandiita kuti mwana wangu anamate. Iye nhasi ndiyeyo ari apo wandakamira nayo. Atove musondosi, vatove madzibaba vakasimba, vakatembenge vadzikiswa nevamwe maprofita. Asi ndoda kutenda izwi mudzimu unoera mukati menzvimbo ino
wakasimbisa mwana wangu iye zvinezvi amunhu akasimba akutotaura zvekuti chinamato handiregeri kuburikidza nemudzimu unoera. Saka chatava kutochema ndechekutoti dai mudzimu unoera watongoramba wakangotibereka mukati membereko iyoyo, chero tikatambura, chero tikaita sei, asi mudzimu unoera wakangotitakura, wakangotibereka tisadonhe mukati membereko yawo. Ndozvatava kutongoshuvira nekuchemera kuti vari kunze uko vanzwewo kurwadziwa mwoyo, vanzwewo kudokwairira kuti dai tagonawo kupindawo mukati menguo chena, nekuti nguo chena inoponesa. Vazhinji vanouya vachishandirwa vachipona, vazhinji vanouya vachiitirwa zvavanoitirwa vachipona, vamwe vanotoitirwa minamato vachibuda mukati medzimhosva dzavanenge vakapara, asi vanenge vasina kana kumbobhadhariswa muripo. Saka izvozvo ndoda kutenda mudzimu unoera, kuti mudzimu unoera uri kubata basa mukati menzvimbo ino yembare. Inzvimbo inotyisa, inzvimbo ine zvakawanda zvinoitika mukati menzvimbo inoi. Munobatwa madrugs, munobatwa vanoenda kumabhawa, vanodini, asi vamwe vacho vari kutouya vachitendeuka kuburikidza zvavanenge vachiitirwa nemudzimu unoera. Saka ndoda kutenda mbiri yemudzimu unoera zvakanyanya zvizhinji zhinji, tichitenda amai vakabereka mwanakomana akatungwa nemudzimu unoera, kuti amai tinoda kukutendai nekuti ndimi makatitakurira iye ichochi chipo. Saka toda kupa kutenda zvakanyanya zvakaraudzira, nekuti tese tese taakungopembera nekufara kuburikidza neichochi chipo. Aiwa, zvinotendwa. Pane vamwe taure yenyu madzimai. Ndinoda kutenda Mwari akaita kuti ndigosvika mukati memusha unoyu. Ndakangonzwawo ndirigere mukati memba kuti pane vari kunamata pagogo poklora. Ndakanga ndine mwana wangu akanga akastroka, ndakasimuka ndakauyawo naye mukati memusha unoyu, vanhu vachinamata. Asi nekuda kwemudzimu unoera mukati memusha unoyu vakanditungamirira mwana wangu akasimba akapora. Ndakabva ndatendeuka ndikanamata mukati mesangano riri kubva achikunamata pano pagogo poklora kusvika tichinamata mukati menzvimbo yemasweya tiri kunamata yenhasi. Saka ndinoda kutenda mudzimu unoera vakapa chipo cheupenyu kumwana wangu, nanhasi mwana wangu ane utano zvokuti anomuone zvinezvi parizvo anoti mwana uyu akanga asingarwari akutokwanisawo kupika mukati menyama dzake kuita utano. Changosarawo kuti amhanye but pautano pazvose akatopora akatosimba. Saka ndinotenda mudzimu unoera wakasusukidza utano noupenyu hwomwana wangu nemhuri yangu kusvika pari nhasi. Saka ndoda kutenda Mwari nezvavanondiitira. Aiwa, tinotenda. Ine ndinoitwa madzimai Stembili. Ndakatanga kubatsirwa namadzibaba tini. Ndaive neurema hwaityisa, ndaive netsinga yekuti ndasingakwanise kurara nemusana, ndairara nedivi rimwe chete left side. Asi ndakatanga kuenda wari ndichiyereswa, zvikava ndazowana tsamba yekuti ndichinopareta. Mari ndakanga ndisina, vakamunditira mari ndichienda kusocial welfare, zvinhu zvangu zvinoita. Ndakabva ndangoenda nezuva rimwe chete iroro kuchipatara, ndokubva ndanyorerwa tsamba ndikaenda kuwelfare, hazvina kunditorera nguva. Ndakabva ndatodzokera kuchipatara kuiswa nzenda kwaRand hospital nekutobhukirwa zuva. Ndakadzoka zvakare kwavari ndikati ndabhukirwa zuva ndanzi ndidzoke musi wa23, asi ndadzokera musi wa23 uya dokta akati ambuya achakwanisa kukuitai operation nekuti kuona shiri kurosa kudai ichikrosa kudai, saka chidzokerai tozokufonera. Pandadzoka vandataurira Mwari ndikati ndozviri kutaurwa, ndosaka mazuva ari kuwanda. Vakati aiwa hazvinetse, babva ndiitira munamato, makanzi mudzoke musi wandikakanzi musi wa17, kanzi munoya panapa musi wa16 kana musi wa17 wokuseni maafueri. Ndokubva ndaenda kuna madzibaba vandiitira munamato, vanditi imi michiita chikudai ichingosvika bhaketi riri pachipatara munodonhedza munamato makunda madhoa acho eoperation. Zvechiwa ndakatanga kutorwa matestis ese, ndikapedza ndokubva ndatonzi mangwana muri kuitwa operation. Zikanzi chipiri chega chega tinoita operation vanhu vanenge vauya nekubatsirwa vasina mari. Zvechiwa ndakaenda ndikaitwa operation. Chinhu chakabuda pamusana pangu ini ndaiti itsinga, changa chiri chinhu chakarema 3.8 kg. Ndokubva vatoti chinhu chenditokupai muende nacho, ndikati chinotyisa, handina kwandinoenda nacho. Zvandingatokwanise kuita inini ndechekuti kana muchipisa mopisa, zvikanzi aiwa tinopisa muripo sainai mapepa.
ndikabva ndasaina mapepa. Vasati vasaina mapepa kwabva vacheka pisi sana dokta wacho ndikaenda kuUK ndonoita matestis ndoona kuti hachina kunge chakazadza kenza miri wese. Ndokubva results azoya after 6 months vachiti ari right. Nanhasi ndiri kufara mufaro wakanyanyisa. Mwari wane kubata simba mukati mekurara. Asi paupenyu hwangu ndakanga ndisingavimbe nokuti vanhu vanogona kubatsira munhu zvikuru. Asi nanhasi ndikangosvika ndikangobatsirwa navo vanangotaura navo kuti ndazvinzwa endai kumakomborero ndechitozva kuti ndakomborero vanonditaurira madhokati. Nanhasi totenda Jehovha. Tenda Mwari ngakudze. Ndoda kutendawo madzibaba Tino vakandiporesa last year muna July. Ndiri munhu wekuti ndakarwara ndiri kubasa. Ndarwara ndiri kubasa nekumba kwedu akona kuti tiende naye kuchipatara nekondisheni yanga ndiri hazvaigona. Asi vakanditorera mota vakadedza madzibaba Tino. Madzibaba Tino akati aiwa endai nemunhu kumba ndikuteera kumba. Saizvozvo madzibaba Tino vakateera. Vateera vakauya vakaita munamato. Ini panguva iyoyo handina chinhu chandaikwanisa kuziva kana chinhu chandaikwanisa kuda kuita. Asi ndaingoona kumberi kwangu kune vanhu kuti nditaure handaigona. Vakandinamatira kubva first day kusvika handizosvika mukupona kusvika muzuva ranhasiwo ndikosvika pakuti kufara hakupere. Ndakuda zvokunamata svika muzuva ranhasiwo namutenda. Ndoda kutenda madzibaba Tino ndovakaita kuti ndinamati. Ndovakaita kuti ndipone. Mwari ngakudze. Madzibaba taurei henyu madzibaba. Ini nangu ndiri kufara tsingaiti nezvandakaitirwa nemudzimunoera. Inini kuti nditange kunamata kune munin'ina wangu airwara tsingaiti zvekutoti tanga tava kutoti pamwe zveupenyu hwake hazvanga zvaatorema but nekuda kwemudzimunoera ukatitira zvakanaka tikaenda naye kuna baba Tino vakasvika vakatibatsira kusvika izvezvi aiwa munin'ina wangu watu right zvitoti chero bhora chairo saidhi ranga rakutotongera stroke but izvezvi aiwa akutomhanya ndo zvakadzaita kuti nditange kunamata svika izvezvi saka ndongotenda mudzimunoera ukaitoti ndinamati nanhasi ndongosvira kuti nepane chazosvika ndakura nau ndine 19 years pane chazoti ndakurawo ndongosvira kuti ndirambe ndichinamata svika wamhino svika 200 years ndichingonamata. Ndoda kutenda Mweya Mutsvene ndo wakaita kuti ndinamate. Ndaimboya ndichishandirwa ndichipiwa munamato ndichiona kuti munamato iri kushanda. Ndazongoona kuti zvangonaka kuti ndingoramba ndichinamata. Kutiwo madzibaba Tino vacho vakatonditaurira kuti namato yatiri kukupa iyi inongoda kuti wewe ungonamata ungozvinamatira wega uchingoya uchipfeka nguo chena sezvandakaita saka ndongoda kungotenda Mweya Mutsvene nekuti kubva zvandakatanga kunamata maproblem hapachina chinhu chiri kungoendeka. Saka toda kungotenda Mwari nekutenda Mweya Mutsvene uri kutitungamirira mazuva ekubhethel chingotenda nebasa rese rinobatwa. Aiwa Mwari ngakudze. Tenda. Mai makadii? Tiri pedu makadiwo. Tiripo nhasi takutsika tiri pasangano renyeri. Tinosvikudza. Tanzwa kuti hanzi kuna madzibaba Tino vari kubatsira vanhu zvisingaite here. Chiri benga tanzwa kuti variko. Tanzwa kuti mimi ndimamai vakabereka mwana iyeye ari kubatsira vanhu zvisingaite. Zvimbotiudzei kuti zvakatanga sei zvekubatsira vanhu izvi kusvika asvika panguva yavo izvezvi. Tinoti kutanga kwazvakaita tingatoti kuti aya zvakatangira ndichitomusununguka ndakatanga kubuditsa nhombo. Ndichibuditsa nhombo yeya ndandine vanhu vaimbondishandira vaimbogara pamba pedu vavatonditi nhombo iyi yatanga kubuda iyi yanga imbori yei asi makamedza nhombo here ndikati ndinambomedza nhombo iyi yanga yakakura zvisingaiti zvikanzi nhombo iyi mukaiwana pekuichengetera ndo ichange iri nhombo yake vatombomutumidza zita rekuti Aneso. Tagara akatsongotanga kungoita mashiripiti ndichitoudzwa nevanhu vepamba pedu chinzi pane zvaari kungotaura
anga grade 3. Zvikanzi pane zvaari kungotaura hatisi kunyatsonzwisisa, asi zvimwe zvacho zvaari kutaura zvine kuenderana nekumusha kwatigere. Ndomubvunza kuti nhaiwe ko zvauri kutaura kuzvanawo zvonzi hapana mama, ndanga ndichitotamba navo vanhu vanga ndichitamba navo. Waitomuona paainenge akagara anenge achichera kakomba, obviously ipapo panenge nemunhu wechikuru anenge achitotaura naye. Ukanomusvikira kuda kumutuma ipapo anga asingatombobvuma kusumuka achiti ndikunotwa, aimwe ndikuzvinzwa. Kusvikana tazoti tichifamba anga grade 5. Takati tichishedzwa kuchikoro kwaaidzidza, takasvika kuchikoro kwekuya anga akudonha murodhi, akasvika pakubhanwa kuchikoro. Zvikanzi mwana wenyu haachafanirwa kudzidza nokuti pedzisiro achadhumwa nemotikari murodhi. Vamwe aingotakurwa nechingoro, vamwe vanomuziva zvikoro vachimuti tomuziva todzidza naye. Zvairamba zvichingondishungurudza kuti ndisati ndaziva kuti kune chinamato. Saka ndaitogara foni yangu itori pazamu kutoitira kuti paanongobuda kuenda kuchikoro ndiye ndichitoziva kuti pane something chichatongoitika kuna timu. Saka ndakagara kuzosvikana pazoya mumwe mukomana wari grade 6 tino. Mukomana anga naameni wake waigara kumba pedu. Abva azonditi maitinosi zvikuita tino izvi dai muri vamwe vanhu mamboenda mumapostori. Ata mapostori kupi zvekungoita zvemapostori chinda handiri munhu wekushora. Zvikanzi chimboti timbofamba takaenda kuHeathcliff kwaigara nasekuru vake. Ndaonana nevamwe madzibaba vainzi madzibaba Benjamin. Madzibaba ava vakatombotifaniwo kuti munhu watauya naye tichirwara, nokuti sekuru vacho vemukomana wangu ati itai kuti ari kurwara nemusoro. Vakati kuti ari kurwara nemusoro sati amushedzerwa kuchikoro adonha. Madzibaba ave vakatora munembo wavo sejira, wangu yabva wangosunga, vasunga paipai vakatanga kunamata. Saka takachinjana ndandiri kusaidhi kuiyaro, zvikachinjana pekuti mupfugame patachinjana natino. Vakatanga kungo inini ndaiti pamwe mudzimu, nokuti ndaiziva mudzimu ndiwo waitanga kukuma ndisati ndaziva zvechipostori. Akatanga madzibaba avo akasiya tsvimbo yavo, vamhanya mumba, vatora magemenzi, vapfeka magemenzi neheti yavo yanga ine manhingiriki mashizha, vamhanya pavauya. Ndakangonzwa mwana kungotanga kuchinjana, inonzi ndimi dzedziya namadzibaba vai, vaakungochinjana. Ndakutokonyana namadzibaba vai vandandinawo, ndikati pochichi kutora nzvimbo, zvikanzi ndononzi mweya wacho kwa. Ndikati hoho, vatakutotanga kutokwenyana namadzibaba vai, vakati nyararai. Titoona madzibaba vai vasiya tsvimbo yebva vapfugama. Zvikanzi mukuziva chanda ndichitaura nacho here? Ndikati handizivi. Zvikanzi ndononzi mweya. Ngirozi iri pane mwana wenyu, ngirozi hombe. Inini mukundona ndadaiwo ndapfeka mupfekero wandaitawo. Ndatoona kuti ngirozi yangu yandinofamba nayo itori diki pane ngirozi iri pamwana wenyu. Mafamba kwenguva yakareba mukapedza mari mukaita sei, asi ndandaona kuti mama kunoneta. Mwana uyu ngirozi yake hombe ichabatsira vanhu. Ende zveshuwo ndakaona zvazvo zvichitoendekawo zvichitoita saizvozvo. Takauya kuno bva ndatodza sisi wangu ndikati ndozviripo. Zvikana sisi wangu getingozvitambira. Takabva tazvitambira zvinhu zveshe. Totanga kutoenda kupostori, takutochinjawo maitiro inini zvandaimboita, ndichitopfekawo gemenzi, ndakutoendawo masowe, tatopfekedzwa magemenzi. Saka chinamato ichi ndinochitenda nokuti ndiri kuona vazhinji vari kuuya vachitenda. Iye unyoro huno tadzokera tichitanga kunamatira pano papokorora. Akasiya aita minana neminana, tikazoratidzwa pekunonamatira. Ezvo zviri kungoendeka sezvaaingoita izvozvo, hazvisi kumbochinja, hazvisi kuita sei. Saka inini ndinongotendawo izwi nokuti riri kutichengetedza. Nokuti inini ndikada kutarisa vezera rangu chaiyo, shamwari dzangu dzizhinji dzakapera kufa. Ende kana ndikada kuti nditodoroti uyu
ndatoshaurwa neshamwari imwe chete yandinoti ndo best friend yangu. Asi ndototenda izvi nekuti riri kuramba rakandichengetedza, riri kuchengetedza inini nevana vangu nemhuri yangu nevana vanasisi vangu nevana vechi tese tinotondotitenda izwi iroro rakauya mukati memusha. Tinoti naizvozvo zvakwana. Aiwa, Mwari ngakudze.
Goma ya na Paulo Zibaba.